vakomana pane chiriko chinoshamisa chinoonekwa kuti aiwa vakomana vemapresidential guards vari panguva yakaoma. Aiwa nyaya yacho iri unbearable. Unoda kuti vakomana votsakatika zvanyasi kusiririsa nyika yose. Zvanyasi kuona kuti aiwa munhu anenge ane chiremerera akapfeka uniform iya, but kana achizange azosangana netsaona unyazi kuona kuti aiwa vanhu takangofanana. Dambudziko rinosanganikwa nemunhu kunyange achitambura, kunyange achitengesa pamusika, kunyange munhu ane chigaro chihombe, tinozongofanana. Saka mbira mashoko anoda nyika pana kuti subscribe or like on the video kuti mina mu Sabc TV vanoposta mavideos amuri kuona ayo the situation amunoona yetsaona yaitika. Vanyora chiti two presidential guard army vehicles collided head on near Mvuma. Witnesses reported the one vehicle was in the wrong lane. Several soldiers were injured and have been transported to nearby hospitals via private vehicles. Ndo mashoko ataona kuti aiwa pane zvitiko zvinoshamisa zvikuitika. Tinoona kuti these two presidential guards vehicles dzemilitary army dzinoita a head on collision. Toona kuti masoja iwawo anosangana nefatal accident vachikwara zvakanyanyisa zvinosiririsa. But chitiko chimwe chinoshamisa ndechekuti vaita tsaona vanhu vanozikanwa kuti vanoprotecta mutungamiri wenyika, vanhu vachiinvestigata vachiona kuti kuri kuenda mutungamiri wenyika kuri safe here, but vasangana nedambudziko rakadai pachiro chinogwadza chekuti vanotakugwa nemaprivate vehicles. Izvi zvinogwadza sei kuti vakomana munoprotecta mutungamiri wenyika and then munotakugwa nemaprivate vehicles. Vaifanira kutosheedzewa aiwa kana maambulance. Noda kuti kana tiona kuti vanhu vanoprotecta mutungamiri wenyika kana vachinge vasangana netsaona yakadai, mutungamiri wenyika ari kuprotectiwa nani kana vachinge vasangana netsaona. Ndo panapa issue iri very touching yatinoona kuti aiwa vakomana vari kunguva yakaoma. Chimutisai mafungo echimuri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Abva comment section medu, subscribe or like.